Pamsore dai. Ndakupinza nyama. Pamsore mama. Ndakupinza nyama kudai. Naye kundishungurudza ndiye kudai. Hanza dzangu ine maini kushamba. Ndobva ndatora murume achichema taishupika. Ndobva ndaenda naye kumaini. Ave gadhi. Ndobva ndapuwa gomba. Gomba rangu rakaputika. Ndaona 6,000 US. Murume ndobva achema kuti usandibvarire kunze. Ndichiramba ndiri gadhi here. Ndobva ndazomutora ndomudamisa pagomba. Ndobva kuchipuwawo 10% neni. Ndinda ndiri murungu. Ndobva ndashanga nzadzi yangu. Zveshuwa. Ndobva ndazotenga property yemumba. Ingeri November. Rakapera. Ndakauya kupurazi. Zveshuwa dambudziko rangu yainge idiki. Ndobva ndarwara nekenza mudumbu. Ndarwara nekenza. Ndobva ndarwara. Uyu murume wangu ari pagomba. Ndianga achiita semushandi wangu. Ndina ndine gomba. Achiti matombo yakabuda wega kumiro achibata mari ndiyi achitora 10%. Ndichirwara. Zveshuwa ndakanorapisa. Ndikagara kukwaranda 3 weeks. Ndikaita operation kangani ka2. Ndobva ndazobuda ndazouya. Ndikati no ina ndichambokwanisa kuti ndingarikave. Ndakuenda gomba. Yochisara kupi kunokupa gomba nanatsano wacho. Zveshuwa mari yangu ndaichidzikira. Tichidaro ndiri kumbawo ndichingogagadhiza miri yangu. Ndobva ndaona dudu bike yanaro ichi. Ndobva ndamufonera kuti ndiona dudu bike. Chitora mari yeye 10% kutinge dudu bike. Zveshuwa akauya nemwanake mukomana anonzi Kufunda. Ndobva auya kumbawo. Ndobva ndaona dudu bike pabhokisi pekare. Yaita 500 US. Zveshuwa ndobva aiona kuti vanhu chimatora nawo here zvikanzi vadzikisa. Ndobva yani dudu bike mari yepagomba inini. Right, tadaro tichagomba ndikunodzika. Totsvaga masitendi sine vana. Mwana akani yake gomba. Tagara kudaro ndobva auya kuno. Amai. Ndakadzokera kunyaya yenyaya yatataura panapa. Ndoda kuti murume andibudire pachena. Ndotiri kuchazvipa. Aiwa tinoda kuita kwese ikoko. Isi toda kuti mutaure nyaya yenyu. Munokuti tinoswera tiri panyaya dzakawanda zvekutoti vanhu vanotora kana nhauka vanotorasika kuti nyaya ichiri kuita. Ndikabvira neipapo tisvike papo tasvitsana. Tosvika kutadza kunzwisisa imimi musaipe nhoroondo. Muimbotaura ichiti kuti ndoda kunzwa kuti uchiri kundida here. Alright, ngangu ndiro pachena se7 dagara ari kuside bose ndiri Mozambique. Ndiri kujomba. Ndisizoti arugara pari. Amunzwa amai manje. Murume wangu andibudire pachena nekuti ndaane makore 7 ndisina iye. Chete izvo madhudu bike zvichazoya zvazvo mumashure. Saka pesa ndikugara Mozambique. Ndikugara pauya pajomba. Angasambondibudira pachena ndasingandibudire pachena. Ndiziye. Good. Benya yawo mberi pana. Ndakumbira kupinda kudaro nduri 7 years idzi ndiri papiko. Ndakupindawo mudare mama ndakurokota neweso wari pano. Nhau iripo nemudzimai wangu uyu. Mudzimai wangu ndinomuda zvisingaite. Chakaitika kune mudzimai wangu uyu ndechekuti anosimuka pamba pangu haagari kumba kwangu. Anogara kumba kwabhodhi wake nguva dzese idzi. Right, achigara kwabhodhi wake, bhodhi wake ndo andiri kuti ndo auraya musha wangu. Ndokuti bhodhi wake hakwanisi kumudzora kumba kwangu. Izvi ndakudza wana ndiri ndega. Akaenda 4 months, 3 months ariko achigara kwabhodhi wake. Right. Kwakazoita dambudziko kwabhodhi wake ikoko. Ini ndamutevera tawirirana toda kuti titambire Christmas yedu kumusha kwamhene. Ndakamba grocery nemari akaenda kwamhene. Ini Christmas ndokutera kwamhene ndikuona munhu kusina aenda kwabhodhi wake kushamba. Kushamba kwacho ndokune maini kwacheko. Ndikasvika ikoko kwatezvara ndakawira nedzimai yangu tichadyira Christmas kumusha kwamai ari mai vemadzimai. Kwari kunokusei zvikanzi aiwa wakati mimi ndii makawirirana kumba kwenyu saka dzimai wenyu ndiwavo. Ndikasimudzana nemadzimai angu ndikaenda kumba. Hapana kuita 5 days. 86 ndakurwara. Ndikati nechirwere ichi ndoda kuchiona chichasvika papi. Ndokuti matambudziko aya ndisati ndasangana nawo. Madzimai akandimanikidza usiku ndichichema. Zvikanzi ande kwaawati. Ndikatoona kuti ande pati inini ndoda kuzwa kuti ndiri kunotaura ndichiti kudii kwaawati kwacho. Asvika murodhi akanditsanangurira.
zvikanzi ini ndaona munhu wekudii anondiroora ikoko, saka ndakafurirwa namai guru kuti andiroore. Ndikati waigoroorwa chirudzi uneni, ndine vana newe 2. Zvikanzi ndozvavakaita mai guru. Alright, handei kuchipatara takunorapwa richiziva chi dambudziko redu. Ndokuenda kuchipatara tikarapwa. Iye akadzoka kumba, ini ndikaenda ikoko kushamba ndarwadziwa. Ndosvika kuiko kuna ambuya. Anyatsobude pachena nyaya kuhawadi. Kuhawadi kwe ndakarapwa, ndakabaya majekiseni. Mama bati chirwere. Chirwere chesiki. Akanga nini? Akanga apuwa siki nemurume anonzi Kamuti. Saka ndipo akazotaura kuti ndakanzi ndiroorwe. Ndipo akantaura kuti ndaitonzi ndiroorwe namai guru. Siyana nemurume wenyu anoshusha. Mai guru ndiani? Mukadzi wabhodhi wake mukuru. Ndambuya ndikaona. Ambuya wangu mukadzi wabhodhi wake mukoma wacho. Ndiwo mukoma wacho. Mukoma wacho. Ndo akanga akufurira nawo kuti chitorwa nemumwe murume. Ndobva vabatira utachiwana wati ndo akazopa ini. Ini ndokuchienda futi kupi ikoko ndabva pawadi pahospital. Ndokusvika kuya akandirambira zvikanzi munhu wakutaurirai haasiri asi shamwari yabhodhi wacho. Saka munongozova shamwari yabhodhi wacho kuzoti kuna atsana anzi shamwari iyi ndiye akapa chirwere chisisu wenyu. Bhodhi wacho akandirambira tsana makunditaurirai amutaurire inini. Kuda maudza sekuru. Ndikati aiwa sorry ite zvako. Saka ndozvaitika, indobva ndadzoka kumba. Usiku iwo same day iyo. Ndakazosvika pamusarara ndiri pamusarara paPetra. Mapast 1 dzeusiku. Kuchinaya ndichinayo. Svika kumba kwekwe ndokurara. Ndikati madzimai muona nyaya yaitika. Vanhu vayakurambira. Anzi ndimune ndine hapana chandikuomesera, handikuroya, handikuitei sei. Indakuenda kubasa. Misarai papi? Panopamba. Ndokuenda kubasa. Madzimai ndokusara achidi achitora imwe chembere achitiza nezvinhu zvako. Achienda futi kubhodhi wacho kuya. Vakatorwa neimwe mune imwe chembere mukomboni. Imwe chembere mukadzi, munhukadzi. Munhukadzi. Kubetserwa kutakura zvinhu. Achitya. Ndobva aenda kuya. Waenda kuya. Ini ndikati sezvo wataura chokwadi. Nyaya yadi yapera. Ndokusvika kuya akuchidanana nemurume uya. Dani murume uye. Ndichizotesa kuti wana twanga ndinato manje. Ndikati twana tudiki. Ndikakasa kumusiya munhu. Twana itu ndotutambudza itu. Twakachiri 2. Ndifambe naye ndichimutera chete. Ndakaramba ndichitera kusvika ndamutora. Achitiza. Because akazobva ikoko ndokuuya kuno. Nimusi waneti. Asika musi waneti ndokuudza vanhu kuti nditaure murume uyu ndadarika pana. Ndaenda kumusha. Ndokutera futi kumusha ndikamutora ndikauya naye. Siro ndamutora ndauya naye. Ndakati ndikagara naye 2 months. Ichi 3 rwendo ndaimupa grocery mari enda akasvika kwenguye nawakomana kumusha kwawo futi kupi kwamhene ikoko. Ndakazotevera ndafoona ndiri kuuya ndobva ndatevera. Musi wandakasvika ikoko ndobva ndapinda mumba naundoona vanhu ndadi ndauya. Ndobva kwazoshedzwa munin'ina zikanzi tishedzere mukoma wako uya. Mukoma uya ndobva ashedzewa. Kuti asumuke kuti abude panze zvichaita ndirimo. Zvichaita kuti asumuke. Zikanzi uri kunyepa muna munhu manijeni shedza mukoma wako uya pana. Ndobva ndabuda. Ndichingobuda ndingoona inini ndobva tanga kutiza mfeso ndiye naye. Naye ndobva ndamuteka akadona. Ndikamurwisa. Akandipindigura akatiza futi. Ndobva ndadzoka ndikarara pamba. Ndarara pamba. Pamba pawo ndichaita noise pambo. Kuseni ndobva yakomana vari 4 or 5. Ini nabhodhi wawo ndisi wekudzingirira futi chi wakomana vaya. Hauda kurwisa inini. Right, ndikati dambudziko riri pamwe richadi richapera semunhu wandakatora ari mudiki ndikati pamwe hudiki. Still dambudziko riri harina kuti harina kupera. Tangokura tichidaro. Kusvikira ndatorawo hama dzangu andoti apa ndakatora amai wake ndikaisa kumunda ndikavakira munda. Ndikanotorawo wangu ndikaisawo kumunda. Wangu auya ndobva atanga kutengesa chibage. Zikanzi amai wenyu haana kurima chibage panapa. Ndikati ko wako ndo akarima here wandina wambo. Zikanzi aiwa nokuti tagara tinawo. Patengesa chibage chiyashiya. Ndobva ndati mari maisa kupi. Angandibudire basi. Ramba mchidzoka pamubvunzo kuti uchiri kundita here. Sanangura kwenyu kuiswa muri kuita. Ndakamubvunza ndikati uchiri kundida here. Aiwa mibvunzo utobvunzwa na avabvunza ini. Alright, aiwa ndinowada hamudzimai wangu. Pasina iye wana ndasingakure.
asi pane dambudziko riripo nokuti bhodhi wacho anoti anopeka matiri kupenga kwacho handikuona pachine imwe nyaya mambo regai nditaure chakatengeswa chibage chanditika dambudziko rotengesa chibage harisi kupera handitika toti tikarima anotengesa chibage chese tosara tiine nzara tava nemakore 3 aitengesa chibage handitika iye zvinezvi akazopinda pamombe mombe dzakatengeswa 3 achiti dziri kufa dziri kufushirwa zvokuti ari kutenga vacho bhaya vacho ndinaye atouya futi kumwe akasamona tinaye pana yaye mombe manje right patengeswa mombe 3 tizeta mashomo kutenga bhaya watinaye pana panonzi tinaye pana patengeswa futi wai ndine ndabuda pamba pacho hapasi kugarika pari kupisa amai havagariki nawo bonde hapana bonde hapana ndakatozotsvaga umwe mukadzi vandakambotanga naye ndo handinaye iwawo ndinawo futi handisi kuwasiya ndinawo futi asi dambudziko ndinapa ipo pabuda mombe 3 pane mashonganyika watinaye pana mashonganyika ndiye ari kutenga mombe dzacho ini singazivi wana wakati izvo isu hatisi kutengesa mombe amai ndo ari kutengesa ndikabvunza mashonganyika zanzi ai ini ndakatengeserwa nevana wenyu naamai asi vanoita kuti mombe dziri kufa aiwa wapedza watsanangura wapedza todzeka kune mamai chimera munoteerera uku kumapomukana kona mai mauya kwamambo muda kuziva kuti murumenyu achiri kukudai ataura kuti murumenyu ataura kuti achiri kukudai ati achinemi ndozvaataura andimazvinzwa because pa7 deni chivatadzira pa7 years aifanira kuti deni chivatadzira aifanira kuti havana ngoti mukuvatadzirayo tinoda kupindura muzva mainga imimi muno vati aiwa ini mudzimai undi chiri kumuda asi ndakadzokera zvangu nomumwe ndikabhenge ndadii aiwa kwese akundinyepera handikunyepera pese ndakatomboita bofu ikadhi rangu ikati ndokuhawadhere aiwa ndine maziso ndaita bofu ndobakanditiza kudhiri kutaura zveikati bofu wenyu wakakonzerwa naiyeyero iyo ndakazoya nemunamato sandagera nditaure ndobva ya nemunamato ndobva ndageza ndichiketa foja kachi ndogara nevana kupi kustendu zviro zvakuninyepera kuti munhu jera kuti panyaya zoti nditi akatopera kare nyaya kuguruwo aingotiza ndaita bofu ndobva nditiza ndobva ndagara ndondazinaona bhubhuto andisvapisa akati 4 months asina kuuya ndobva ndapariswa maziso aya ndobva ndakunge ndakuona handiti ndopakazouu ndopatazinogara ndirupi anditiza chokwati changonaka kwete changonakagatite iri mubvunzo aya mapepe amai imimi amuteererai kuno mati imimi magara 7 years musina kuona murume wenyu ichokwadi here 7 years zaapo usina kuona mudzimai wangu kwete kusamuona kwaari kutaura 7 years hapana asi tuma 2 months 3 months 4 months problem yese inoitika kumba kwangu anofonera bhudhi abva nzouya akaenda kuna bhudhi anovapa mari yakawandisa mari iyoyo ndiyo atenderedza musoro amaya izvezvi zviri kutaurwa kuti akarwara maziso akabva nekumbomirai makarwara maziso nechikonzero chei zvakaita kuti mafoja gorapera iwo ndobva auya nemunamato ivo vakauya nemunamato zvanzigeza yemunamato yekutanga foja ndakaketa ikaenda yese ndakati mafoja nevana anindogara nevana ndobva yaenda yekutanga ndobva azouya pin number yavo achinzwa nevana patengesa foja iyo anamboiona mari yacho ndikati noiyi haina basa ndakuketa yechini number 2 ndobva anzi uya kuno ndikati chipo zvanzigeza chi munamato ndikati ndiwe zvanzi foja ite sei itengwa ndikati ko ishi yatengwa sei ndizoshuwa ndondatora mvura iyi ndakatakatira chindimanikidzira geza chete ndondatora mvura iyi ndolesa padhoo ndo ndakugeza mvura iyi ndakugeza mvura iyi ndo ndangoketa pepai tapedza kudaro pepai yamakuseni usiku manheru ina ndichaona tikanza uchaona ndikati
kanzi sei ndati ndichamboona ini zvosiwo usiku dzimachi maziso yaya ndikati ina ndibatiwe chiroko kandibata roko so handichaona zvikanzi enda kuteretu teva ndakuchema ndikati ndobva atiirai ichokwadi here kuti makauya nemunamato munamato ndakauya nawo ichokwadi here chekuti maziso akadzima maziso haana kudzima sachi akatozoataura mashure mangu aenda kwabhudhiwa kushamba asi akaenda kuhospital haana kuenda kuhospital kuti aende sori pamusoro imamo ndinyatsobvatsanangudza ipapo ndini ndakaita kuti agone kuona akaenda kwabhodhi wavo akafamba kwaakafamba kwesachijirwa mari akazodzoka achifambira nyaya yemaziso ane tsanga akaita problem imwe ziso rione wani rakarasara saka tsanga robva yadi yobva yavhara ndobva waenda kwabhodhi wavo tsano wekuno ndikati ko inini ndowekoko madzimai akaya wega kupi ikoko haana kundirayira kumba kwangu kuno vakageza here mvura yemunamato munamato takageza tese akanzigeza okay vageza kuti zvichendure bhara rifambe zvakanaka kuti chimwaira fodya yedu mvura taigeza whatever izvozvo kunyaya yenhingi yemaziso akabva adzima ipapo kwete ndakatozoudzwa aenda kwabhodhi wavo after forge yatengeswa kwabhodhi wavo kwacho akafamba inini ndini ndakazorapisa futi maziso yacho ndakaenda kunoton kuchipatara asi waiti taroiwa pane nyoka yanzvadzi yangu inini kwananzva maziso nyoka yanzvadzi yangu inini nen'anga yacho yaiti nyoka yanzvadzi yangu ndo yavarapa maziso ava yavananzva maziso ava watadza ukarapa maziso aya awakanga wandiwiga hawana kubuda pachena kuti ndamupa wai neimwe mari wana akadyiwa maripa saka ndazvinzwa later on awakuona ndobva ndazotora wakomana ndikati ndinotora wai dzangu nditokiramu kana achiuraya achauraya inini n'angai ndobva ndanotora zvikauya kumba asi vakanorapa kunoto saka ishuwa irama inini kuti tokine wai zvakaenda kumwa zvakaitika bhozi wakashedzwa kuti chokwadi zvakaenda kuti rapo ndiona ndobva ndatadza aenda kumwangaenda kuti kurape kuti ndione zvakazvatadza saka chokwadi yekuti makazoenda kuno vakazokuendesai kunoto andikaendesa nanzanzi ndovazonditora manje avatiza wakata 4 months asi kunoto ndokazeta kuti muone ndobva azouya ndakutotsvaga manje asi kunoto ndokazeta kuti muone ndakatozofamba nemunamato kana nhasi zvonge ndokazeta kuti muone asi kure munamato wacho makageza mese nemurumoni aiwa ndakageza ndini ndega padhoo akuramba kwakuti mageza mese ndakageza ndega padhoo takageza tese mhuri yese kutoziziwa mhuri yese kutoziziwa kana pamba pacho nemhuri zvese takati munamato ngatigeze akomana tese tikageza tikanotengesa fodya inini ikabudisa mari iwo andobva mwanasikana akazonotengesa neumwe munhu mari aina kubuda anditika mashure maizvozvo right musikana abva tora mari yake yese abva agumburisana namai wake izvezvizvi kana kuti mafazha acho akati handichari mafuta akabva anetsana namai wake mukomana abva abudiwo pamba musikana abva abudiwo pamba ipo pakasara kadiki kaaifamba nako nemota because haiti mibaba famba nemota bheko yenyu ndinofamba nemota nekakomana kadiki ke23 years kampani kaikanga drive hanzi mibaba mibate mota yehonda fit iyi ndeyangu inoti inini right mota idzi dzobva dzafa handitika ndopakuti andetesine motobhek ndopanakati kwirai mota iye muende nekomana upi wamaifamba nayo iyoyo ini ndiri kusunga mitsara yangu ichitengesa ndobasa randiri kuita ndichiodha ichitenderera nhasi unoyo akadzingwa kushambwa kwabhodhi wavo nokuti kwabhodhi wavo ari kuti anzi anopenga izvo ndakatopopotedza nawo hapana mazuva ndapopotedza nawo ndikati onai mombe dzangu dzapeka anzodzenyari kutengesa zvikanza tsano ndakakudzira kuti anopenga ora tipagadzirisai hapasi kugadzirisika kusvikira auya kuno kwamambo ndakatoti makorokoto zvaiuya kuno kunyanya aiwa zvaita zvakanaka amai chikwadi yekuti mutengesa zvekufuya aiwa ndiri kufa mombe dziri kufa ndeti 6 ndichivashedza kuti vamone mombe dzafa apa ndatopa mutiti mombe dzafa handirengu kana dzafa mukufushira ikati mukutengesa dzimwe dziri kufushirwa vandoziva iva ndakatengesa wane budira ropa muchiti uyai ndine bhizi ndezvatengwa nemurume sumbukati wakamira zvako ipapo wakatenga mombe kuna amai ako ndakatenga mombe ngani
kutaura chokwadi kamashonganyika vachareka chokwadi chiripo chokuti kugara nekugara tichitenga mombe ndaitenga mombe kumba kwababa vasipo vamwe varipo amai ava vakazondifonera kuti ndikutengesa mombe yekurwa ndinotenga mombe saka mombe ndikasvika pane vana vavo komana vacho kutaura vavo ndatenga mombe mati mimi munotigara tichitenga mombe kwavari vasipo varipo handiti vasipo makatenga kangani vasipo kuziya makore apfuura nditondinoti ngani panotenga mombe dzakati wandira kumbe idzodzo hadzina bhuku nei dzinaro bhuku rikushedzana baba maikiriya sei baba vasipo apa zvaitika zvokuti pakutenga vasipo kwandaita ndaitombofonera navo baba ndichitenga mombe nokuti mombe dzichikiriwa iyo vasipo mari maipa dzimwe nguva ndichipa amai dzimwe nguva dzimwe mombe dzandatotenga padanga pa dzaitonto dzemwana musikana ndimona ngamfonera ndati mutaure nhange dzemusikana kumombe dzamuri dzapedza kutengwa ndedzanini ndedzangu dzese mari ichiwanani amai anewana pane mombe dzimwe nasikana ripa mirai tizwe ibimba timari maipani pandikatenga mombe ndaipa amai dzimwe imwe pamwe paitito varipo ndaitovapa futi vava ndozokuti upenyu tingogara uso izvi zvikasvika pamombe 1 yandikatenga izvozva ndisingazivo kuti pane nyaya dzavo ndikangosvikawo mai vachitengesa mombe yaitorwara uso ndikati manje kuzi ndagara ndichitenga ndatenga mombe handina kuziva kuti patova nenyaya idzi papese kuti ndaingotenga mombe kubaba mati munogadzira ambofana tonzitemba mashomai baba mati mudzimenyu muri kumuda ke ndiri kumuda dambudziko iro riri ndo rimwe ragozha mudzimai handimurasi dambudziko ragozha ndori rekunditengesera zvinhu ndo rangotadzika chete iva ratadzika plus kudai ndaida kumusiya mambo kudai ndakamusiya kare takaitirwa zvakawanda chihure chichi kana wacharega anyatsokuudzwa zvikanzi baba akandisitebha kuroorwa kana zvakadaro hasi dambudziko nodai maida kumusemera kamusiya kuti dambudziko makabvira makaritakura chena ndizvozvo amai unochiri kumuda ndangopatongoshiyana zvinhu anjambobva kwasa bhosi pa7 years achini ndikutadzira amuchamuda ngetongoshiyana zvinhu amai tererai kuno amai materera murume wenyu muri kumuda here amai hamusi kupindura tati murume wenyu muri kumuda here indaibvudzi tiri kuda kuenda kwanzi murume wenyu muchiri kumuda here nanjambomuda but tingoshiyana zvinhu usamhanya mberi zvirai mubvunzo chiri murume wenyu muri kumuda here amai itetomwesanzwa handichamuda amuchamuda saka zvinhu zvamuda kushiyana zvinhu rudzii kuti bheke tashanda tese nemazambira abudisa makatenga dudu bike negejo nengoro nemombe dzasara 3 right nepasindi pacho tongoshanda nemarata ndakagadzisawo ndega nemari yepamaini pako ndizvanongoda kuti tongoshanda ko vana muita semoshana kuti vana aya vanongoenda kwese kwese unoenda kwese kwese kuzazvadii kuti mimi zvamati murume ndima akushanda vana venyu mukuvada handiti amai vanangu ndanhasi ndinavo kuzazvadii kuti zvinhu aona sezvamaishanda semaishandira vana venyu ketongoshiyana kumakashiyana munopanza dzenyu munopanza dzenyu vanosara vachishupika ndipetakatenga tatiitira mhuri pamhuri yacho pakaenda kwacho manya hakusiripo kana patenga dudu bheki ndati ndatengera bhoto rangu riende kuchikoro patingoenda pasi riripo ndikati masambia autengesa ndikatobudisa kuti mombe masambia yaakutengesa asi bata zvoendati pasi riripo nekuti ndikati hundomuda stiroka ndinongoshungurudzika chiramba nichingoya kwamambo chete zvima zvinhu zvandaita apa yaita nguva ichingotenderera nyaya vachingotiza tiza apa irake tinakubata wakati akatobata zvairake
kwezi zingumboza maitengesa murume asi anamboiwanjera mombe andatengene chirwere pozi mbokapangani 6 chiti uyai pashaya kuti mwana mukomana uyai muone mwana ndiri kumadinda havana kuuya bado ndiitose ndatoratidza ndega mwana vari kuno kuuyai one mwana ndiritega unonankurunga uyai muone kana ndiri bhizi mombe 5 6 nechirwere idzosara ngani kuda kuramba kwamakuta murume mada kudzoka kwemurume yako aiwa ini anambondeka kutondinyepera ndimbokunyeperai uboni ndipikisana nedare manje nditi ndakamhangara kurwadziwa 7 years alright muri kuti naye amai tarisai kuno makaenda kwahaward anamboasungubozezvisa kutondinyepera denda ndimugdzinasambombika dendakabva kudhara desambogara pamusha ndichirima ndichita sei ndichita sei hamuna kuenda kwahaward aiwa handina kundinyepera ipapo aiwa atsautsira apipa zvotondibata totsautsira ipapo ndaingwa mushungurudza ndisamboya kuno kudare ninguva yagara 7 years ari pamnekwati angonzi ndiri kumozambique atsautsira nhau yagare yondurire pachena ndita bofo ndoita dumba chingondiregerera ndichingoshingirira chigara yamai mapepa koti ndati ndikoti che airamba mapepa mapepa yake yaisa achiramba chingotiza aratobatulwa rati tiza batulwa rake tsosi ndambotulaa ndambogara ikoko mati handaiziva kuti zvazvinoita munowana komana ngani ndine 4 komakadzi mapuwa ngore miwanza ngore itora imwe yekuti ngoro ndinosira vana vangu nenda kuti ndosira vana vangu ipapo saka dati tingoshiyana tudhibhaikese pagiraundi mari yangu ine pangoro chete wozangararamise meji ndamusimudza taitambudzika ndogwana chii ngaise tudhibhaiki tengesewe nemari mazambia takaisa mombe tiitese tikatengatatapikisa wachombizi mazambia yakutengesa ngaise apa ndoye mapadza i ndaimushedza kuti uone mombe dziri kurwara ipatokurwara airamba kuuya ndimuitese ndimuteerere kwaanogara randimaaa 4-5 mombe dzichingodona gurapa anamba ndarima neubofu handini akundinyepera anembokuvara ende atotora chibava akatengesa akatora toki akana nai toki amutakaisa kupitoki wainde dzangu ini ndadzeka kwagudugudu matoki tatene chibage asi aitora matoki chibage bhinzi aitengesa takapofumaraso imamsu kunyepawo aiwa handinyepa aitora toki kuti murungoti yatonyepa imamu sinyama munyepa ori nyaya bose ndaifa kuti yakanasiwe dakauya takapera kare nyaya yangoda tiza kurokuti mazino matauriro amuri kuita manjika anonova matauriro amuri kuita maitiro amunoita anoita kuti vanhu vafunge kuti munonyepa aiwa neperera 7 years anyway iwe une mumwe mudzimai ndio warugara naye ndinoenda kuna mai avo pandaku ende vanotaura kuti hanzi ndakasungwa iva mai avo iva akasungwa imi makasungwa hanzi ndakasungwa nomukadzi wandinaye ouyo kumbawi ndichakutoona ipapo munoreveka kuti akasungwa kana kakakubva ndakanakomari kunokumira so handiti zvino zvinongoitika ekuti ndiziva nenge zvichitaura zvinhu zvanhasi anongomira so handiti oti ini kana shungu newe handini ende zvauri wewo ndofata kundiudza mashoko aya akaremaremba obatikana anobva aenda saka iwo murutu yakasungwa kuti akusemei ndezvakaitika paari ndozvakaitika amene zvangore pozi hadi kuti haba hambondiba ndikubati ndotodhura ndimashoko yake mantiza mumba kuvamo vambofana vanotizwa mbabati ndototomaivenyautaura kuti iva nezvenyama avachada shiya nezvinhu yabhudhi wacho ndakambovataura zapinze bhudhi ini ndinovada zvineva kuti avachada toita sei motibetserowo ipapo mungaitewo sei asi noa aiwa matikwa maini murumaruka matikwa ndokuda amai ndashungurudzwa namazino kana ndakava ndakazvimba ruku mazino yake ndashungurudzika manza
musoro kuone element ndakatsikwa musoro bvunzai ndakazvimba roko but kuti musungise ndakatadza sowana chitanza mama siyai tipagadzirisi asi nditi pamwe mbiyangu achazondona marwere andiita auya Sama kuti chi? saka inini aiwa here zvinhu zviswa patingosheyana ndiendezvo nyaya inenge yakasimbirira kunyaya yekusheyana haina kusimbira panyaya yekurambana muri kumhanyisa nyaya yekuti kusheyana osika ndendika mfunze bva andiitika kubva auya kuno ukanditi indi mama unge apindi echikafa atenge asi duti bhaiki yakabva pangodhi wangu ndeyekusapuraya uku mazambe akutengesa mombe akatakabudisa mombe tiri naye muchombizi ndeyekusapuraya uku saka nondiite sene wana pana ndiri bofu mapaona okay ni ndiri bofu nditausei kana ndinoichanganyira nemese makatere pandakaenda kumba zvemakareva mangu kuti kana muchisvika kusangoti straight kumba pane dzimwe dzakatodzika dzakarema dzekuti idzodzo ndoda kudzifambira bhudhi wacho achaya basa mwanasikana nabhudhi vachatouya kudare vaita murume nemukadzi kuburikidza nekuchekera kumai ava vanhu they are dangerous. Maini ndiani? Ndiye amai. Ndiye bhudhi wavo. Nehanzvadzi yavo. Mudzimai wacho. Saka pane chipina. Pane chipina. Mudzimai wacho akatorambwa akadzingwa newa. Nyararai. Amai, vauti vane maini yava. Vaiti maini vane yavo. Vakazengwasira murume achiboita kugadya. Ona ndizvo. Hawana maini ava anonyeka. Maini ndiye bhudhi wavo. Tine makomba taitatu handinoza tiripuwa makomba. Makomba aya ndiataishanda. Saka tishanda makomba aya yedu anga siri kubuda mari ndobva ndasponsa mwana komana. Mwana komana taona kuti bhudhi wavo akupa mari amaya. Ini ndiri kushanda ndisubwachi mari ndiri kufira mahari. Ndobva ndanzongesoka mari kangu kandaisponsor. Maexpense aya ndobva ndapa mukomana ndinotenga bike. Ndobva tenga bike mukomana wayo ndobva pandukirwa achinzi apa mari kubi kumaini. Ndobva ndazvabudira pachena tsano ndikati no imari yangu yemaexpense. Ndanatenga bike. Ndatenga bike iroro ndobva ndaona kuti nyaya yabuda ndobva ndaenda naro kubasa ndobva ndakurishandisa chishandisa uku ini ndikaita kamari kadikidiki pamaini paipai ndorwa demo andarohwa rere ndikuenda naamai ava yarohwa iyeye nabhudhi wavo isusu tosheyana nevakomana vaiva right akazapedzisira akunoturunura madrezi anodhura mu100 something anditika vakuita nayo medhi mari yeye kubva ipapo abata mari iyoyo kubva maini yadzikira saizvezvizvi pauya kumbawo mara pachisina vakutengesa zvipfuyo nezvibage tikarima izvo zvikana kurima anashungu nako neploti nini ploti 10 mvuru dawe farm ende ndipa pamba pacho apararike mumba inoishat ndichingosvika ndichibva samwe ndichitengesa mapadza zvandiri kuita izvi kunzwa kuti handi test eropa toenda kutesti eropa ndobuda zvakanaka ndichingobuda ndichidzoka handi kutesti eropa ava akutedzera zvikuitika munharaunda imomomo ndikafonera bhudhi wavo anoti tsana inga vandimuza kuti handi pfungwa dzake dzaashoma ndikati dzaashoma sei dzaashoma sei anopenga sei ipapa aifanira tinawo muno mudare ndakatovaudza dheti redare ndikatsano zuva rero akukwana muri kuuya here zvikanzi handiri kuuya tsano hawi mukadzi akadzingwa neiwavo iwo mukadzi wabhuti akadzingwa navo aiwa akadzinga mukadzi agara neosikanzwa kunzvenga vachivirirana kusvika vabereka vana vavo 5 asi rwendo huno wavo akadzinga ende raruchema nevavo taurichema navo izvo zvari pana pamazena ndoparugara wokadzi amai matika murume hamuchada nde zvokuti kana makati takati dare akati pai murume unyushere nemunomba ndingatanga tatoshiyana zvinhu zvitsindomupa aiwa kurambana ndokusiyana zvakasiyana zvopedzisira kwokupedzisira vakatanga vapedzisika muchimurume kudzwa ichi semuchinzi mumhanyira kundosheyana dare akati murume unyushere nemunomba here ndomupa munomba pamusoro imamo ana advantage yavainayo iwo adzimai vakati vakupa shere nondotambira here kana pari pano padare ndingatambira hangu but nekuti vanenge varipo pakati pedare ndinotambira asi ndowada
pane vanabonzwana kana kanasaudafonda vakuchiti mushapari kupisa vakataura nyaya yevana vana vari pamusha izvezvi vana vakomana vari pamusha ndivatu vari pamusha izvezvi hapana mukomana mukuru ndeyavasapota akamudzinga akaenda kuimba yedu kumvurwe yanotora mari kumaloja iwawa yanotora mari kumaloja iwawa ndobva awanzwa awachinyaya nomwe loja ndobva atama futi akutoloja pamwe asimba tiinayo nemarooms akawandisa imba iyoyo maloja acho anoita kuwadzinga ini ndichiti zvamukuita hazviite zvokukwadzisa izvi stiru mari yacho akatora tandiratidza handiratidza izvo zvakati ndoda mari kuna bhodhi wavo mari inotumirwa ini ndinogara ndisina mari ndosaka ndazotanga kuita basa iri rekuodha zvimapadza izvi ndichibetsera mudzimai wandinaye iye zvino izvi mudiki wachona matongo mndu mudiki ndiye akutondipawo mari yesociety ndichiodha tichidzorera kusociety ipapa ndakatobva kunoodha ndikatenderedza odzorera kusociety hakuna mari yaanondipa awa hakuna aiwa matimimi paagavana vakazipamba pane vana vangani vari pasara wai driver zvinoti idriver nokuti akudrivera padhuze nemaini yasara pamba asi ipapa akamudyira mari yesu amai matipamba vari vana varipo vese 5 varipo akudhivha mumachina musikana ari kushamba nabhudhgo wautaura uyu mwacho ngomana akudhivha kumpinge vatobva ipapa pamba iso vese vatoripo aiwa pamba pari nhasiwo mune vangani ndine 3 varipo pana simba nemukomana simba nemudiki wacho nemukuru wacho akudhivha pa mukuru akudhivha kumpinge akudhivha kahapoka vese akudhivha saka haasi papa penyika pane hwani aripo aiwa ipama makapedza kuzikaneni baba ndakabva kumusunu usunu upi achareka wakandiona ndiri kokomprisa kana enda akatombotaura navari nyaya takaita tesitirenachireka saka vana vachiti mai ndi vakaenda uku voenda kumapurisa saka ini ndi vamwe vana vanotombotaura navo ndichitaura namaya nenyaya yekushupana kwavo vanoenda hamba mao mune noise vana vavo musuno takanzi manyai please kunokwaita honda apa tatiri kucondition kachoti chimirira musi wedare si hatina chitokisa munhu kana tabata munhu chimirira musi wedare saka nekukanimutora hatinaaudzotoita polisi kusvika vachirovana takatovaudza zvese vanoti hakuna abatiki asingabatike do vanopatanodzwisa futi pane mwana musikana akunzi mwana musikana mwana yane zera rakaita sei antoine imba yakanoona 2 ndiani marori baba mwana ane imba yake ane murume wake iye ndiye ona murume wacho anoterawo iye vatomastera vatomubvunza mwana ane chokuita maino anga ari bhaya authority muofisi masekuru wake asi iye zvinezvo achawirirane zvachose nekuda kwaamai akatosiya chii chakaitika amai akanzi mwana yakubirai mari uyu musikana anoti mari yasekuru wake ikapera andirika atengawo neyake pane yaizikusiya pane zviripo right amai matimi achada murume mukuimbisa kudarira mambo ndanetotaaunzarokoroundiro chikuti handichada murume ndaneta nekushungudza nekurowa bhozi ndati pamuita basa ndaneta kurowa nekurowa mukadzi yenyu hamuchada murume arigeti zolo tingoshana zvinhu zvizorori zvavo ndogona kufa pamusoro pane munin'ina wavo ane wana 5 akasiya imba ava ari kudzingwa paakunyadzisa kuti anogara futi papi ipapo mirai pana ava ndivakakwira dara vachiti uya undiudze kuti uri papa nditi ko makadi kukwira dara muchiti uya ndikurambe aiwa zvoti zvandakaita ndakaenda kuti bhozi vakanditi iwewo yakaita sei zvandataura zvo yakashata ndipakabvira ichingoda arikubudisa murume kuti handikwanisi kuti ndare newe nditodhura 5 zvingondishungurudza ndikati ninoraiti chindiendesa ora chivanza aiwa unoenda wega ndipakazotama vakabuda vakaenda ukoko pamukutuna imi manyusa samanziti uya kudare kuti taurire kuti uchiri kundida here handirika asi nyaya nyamutaura muno munhu yekuti handichada chi murume koma makadii kunyoresa kuti uya ndikurambe mudare ikuti zvazoti mashoko andinondo dzataura pa dzakawandisa kuti ndiri kuwatadzira kuti aseka ini ndichigara pamusha ndirini ndichishungudzwa ndirinini zvandibata-bata ende akanditi nhunga yakadai so iwe watobudisa wabva ikoko wachishungudzwa chindinova ndichingonyarara zvandibata-bata nyaya yagara yachingondidaro kana unoda kupatika
buda pachena 7 years. Mambuzuka iri zvamabvunza namama. Ndazvinzi. Pindura izvo. Hanzi makadi kuti vaende kurambe kudari. Ndisaka tauya tiri. Nokuti kana chiverenga pfungwa dzega dzine zvinhu 2. Mauya muchiti handichada murume. Chechipiri muri kuti toda kushayana chi. Ndopane nyaya yenyu kuti zvishayane chi. Nokuti ndikumutadzira. Nokuti dai tikati ndigare naye sihambo parika haite sei ndingokuwara kusapota vana kuita sei. Ndichema ndamechiti mwana tisapota iye vari kumerejo. Tudubai chinhu yangu dai vachiuya nani nechimari chikapu hapana. Uye mazambia kutengesa ndakanaka. Amai ava vabatwa neshungu neshanje. Shanje nyarara idi. Mabatwa neshungu neshanje dzekuti uyu ane mudzimai uyu. Mari yese yamunobudisa imimi iri kuperera kupi? Dudu bike yenyacho iri kushandira mhuri iri kupi? Saka zviri nani ndirambe chii? Murume munofunga kuti here mimi imba yenyu haigone kudzokera kuvakika zvakanaka nakuti mudzokerane chamunyatsoti Timboterere munhu zvitogona mamba mai. muri kuona sei? Overtime. ndakata bofu 1 bofu Right, zvakanaka. Tingaramba chibvunza mubvunzo yemunhu asi sachadi. Saka chiiseka chiratidzo chekuti hamuchada murume. Passport yangu. Mune chi? Passport ndichitupa zvese angatora. ndakatora kuti mwoyo kudaro mandina mari yebhazi ndoyasara. Inini ndiri kuona kuti ndikuona kuti ngaticha John. Ndoda kuti amai nemi vambofana nyaya yenyu haina kupera. Manzwa chimboendai munonyatsa kufunga zvakanaka maringe nezvatakurukura muno zvemhuri yenyu. Imimi kana maenda muchifuka nenyaya yekuti mudzimai hachadi hashandi, kana mune zvamunogona kuitira mudzimai nekuti ari kukomblera nyaya yekurohwa, nyaya yekushungurudzwa, nyaya yekutorwa mari, kana pane zvamunogona kuita zvinogona kuti mereji yenyu iendere mberi muchigona kudzokera kwavari moita. Kana muchiona kuti hazviite hazviite. Ima amai imi tiri kuda kukupai kubva nhasi kusvika musi wa16 December patinodzoka. Mwoyo makanyatsofunga, makanyatsobata rimwe chete. Manzwa? Mabata rimwe chete kuti nhasi uno kana ndiri kuti ndiri kuramba muchiti makunoramba murume uyu mwoyo makarongeka nyaya yekuramba chi murume wenyu. Kana muchiti ndifunga mambofunga zvakare kuti no ndifunga paipai tinogona kudzokera tikagadzira apo neapo neapo neapo. Handi mazvizwa tozosangana musi wa 16.